chiprofita chekutoramba nomukadzi akatoudzwa kudhara kuti Chiwenga achatoro pakango mukadzi wake pakaita accident paya chiparara paya aifanira tanga aenda unogadzisana chivanhu kumusha kwemudzimai wake asi iye ari kuzvita zvina basa. Masango haana kupedza anorota. Masango ngaatanga aponeswa. Zandakafarira Jabrezi akamuitira nezvake. Ndakaona mwana wake Jabrezi amatezi akanzi apiwa mota nawiki news. Kune nhau dziri kuitika pauri Chiwenga. Gadzisa nyaya dzako ndobva adziginwa kana Masango anopenga. Sindotochika kuchika kwacho nokuti ndokunotyisa. Ladies and gentlemen, tadzoka zvekare namutumwa chiremba madzibaba Masango naso vakafani kuchena mutumwa. Ndakachena ngoma ziko. Makachena zvisingaite ende mapostori munenge muchinzi hanzi munenge makangopfeka mashoti ekaki muchinhuwa mukanwa musina kunyatsogeza makagara pazuva. Vanhu hafananidze vanhu vese. Vanhu hatifanani. Takatosiyana zvikuru mukomaziko. Mumwe nomumwe ane strategy yake. Mupinda kosi uno mwana wakanaka mapinda kosi watori kofuti uno nomwe pastor akatosungirira bhandiri paside apo. Kasuti kache tori suti yenhamo futi. Anapona. Saka ngawasashore mapostori chete pa. Hanzi suti ninge yaita ngenyama. Ngati kusisi kupfeka magemens yaya. Inyatoziva kuti kune varombo kune vapfumi. Saka takaisa gemens kumunhu wese. Kureva kuti tiri kuvhara nhamo yemunhu wese. Bozi mumwe munhu apende kosi anotoida. Asa zvinodiwa kwekwa akwanisa kuzviwana. Bozi every week ndinoda kutoona ndachena here. Ndapfeka gogo yakasiyana neipi neyanga ndakapfeka this week. Kureva kuti kune macompetition. Asi futi ndokunoda vanhu vakawanda because hakuzonyanya kuprofitwa zvakanyanya kunongoparidzwa chete kuti urwa mudhansi. Pasi kwake kwangofanira kuti vanhu vanenge vachingorwa music, vachingorwa ngoma kuti ndichari kugigi. Saka vanhu vanofarira gigi baba. Saka uri chipostori manje uzozigare pasi. Zimbona matai zita zvakati. Tidzire mutemo ine 10 chishiya ndionaka. Zvimwe zvinhu zvingatotedzi vanhu vatozvifarira zviyanditika. Saka penda kosi vanoita zvese kuti aiwa. Vanongorwa vhozerera handitika. Kuseni kusvika mangwana. Ndakatona mapentecosti mazuva ano kwakuinvitwa even vaimbi vezimdhanzo ana ndunge youth vanotouya vachitoimba. Kureva kuti vakutoimba. Saka isi kuchechi kwedu isi kuti kwanisa kuinvita ndunge youth kana kuti napumako kana tanani. Utakaimba kuti visa pfeka chichi. Azvichechi kwedu kwadzibatsi kutowa zvamakuita zvinhu zvipi zvatitokuona. Munonzorwa mugaro. Ya, andimozvona. Saka kupenda kosi zvinhu zvinotoitwa. Bozi vanenge vachitoita zvinhu zvavo papo. Yes, asi I know kuti vazhinji vamapinda kosi machechi mahombe. Sana makandiwa na magaya. Fana simudhanza ndinoona vachidedzwa kazhinji. Vadedzwa vamapinda kosi tudiki turi kunyuka wawo kuti. Bozi vanowanza kudedzwa na makandiwa vanowanza kudedza vanhu veworship yavo. Nana Matthias Mere, nandimona na Makacha na Sebastian Makacha. Kuti vane zvimwe zvikuitwa kana vakaimba zvinodzamisa pfungwa dzavanhu. Kuti vakura mukutenda. Maprofeti ndio aziva kuti no ini panapa kuti vanhu vangu vange vari mumweya. Chiro profeti akasvika ngoti nezita Jesu ngazvibude zviri pauri. Pana zvatoitwa pauri kudhara. Zvatoimbwa izvozvo zvagadzira imwe shoko. Vanhu vavana maendere akaimba Mesaya nditeka. Ini chete ndozondoiteerera kuti bichana. Saka kushamisa kwake. Unoona kushamisa kwaMwari kuti Mwari anoshamisa. Saka zvinhu zvokuti chero muprofita paanozoya ngokuti ruka uroko chete. Zvako zvinhu zvatodaira kudhara. Ndaitoseka ndakaenda ku1,000,000 challenge. Yemaprofita achichi. Maprofita anga akagariswa pamaendere nen'anga nevanoshopera vakagariswa pakamirira kuti vaone zviri muhomwe yemakandiwa. Maendere achimba munoshamisa muri matikinzwa vanhu vachidairana naroona kuti baba nachichamboonekwa pane song yatoimbwa kare. Song iyi yakapengwa. Song iyi manje pakaprofita akaenda dai pane aiona. Chiro dai pane aida kuona zvanga zvingorimo zvachiri zvishoma zvacho. Pakaimbwa song yeye kana uri munhu waMwari unofana kupfekwa nemweya waMwari. Song yeye. Song yeye indikaimbiwa song yeye mukomaziko.
ndiri muchema makandi ndinoita minana mbichana ndotooneka ndogona kudzura 8-10 imomo kuti inini ndaenza kupfekwa nemweya wamwari iye bozi mvese yani takaimba pano zvaunonzwa zvinoitika saka ini ndogona paipe ndatodzira wangu 10 kuti inini hangu mubhurugwa mune zvakati kandikatadza kuona hangu zviri mubhurugwa umu asi ndagona kuona dambudziko rine munhu ari mukati mamakandiwa pane nyaya dzandiri kuona dzakati saka ndauti ndimbotaurawo nevanhu 2 3 4 5 6 vanonamata munomo kutanga kuteura kumadhireship ikoko tobvarura zvakasimba yes pozi ndikaisitaura mukati unozonzi auya newake pane vhidhiyo iri kutrenda iri hameno kana mamaruwa Rosie says apostle muri kutodaro zvenyu madzibaba Masango vati vakuroterai hope Masango haana hope dzaanorota. Masango ngaatanga aponeswa ozoziva kuti hakuna hope kuNew Testament. We don't dream in the New Testament. Is he still in the grave? It will be a long time until Masango is resurrected. You still talk about dreams this day and age. Our young generation, they know that. chinoitika ngomasiku ndotenda kutaura kwake kwakakosha kwaari totenda zvakasiyana hope ndochiprofita chikuru munhu wakaona warota hope uchinzi nzende kumusha usaendi munhu wakaota hope dzaunorota hope dzinotodudzirwa hope kuchechi kwedu isusu saka kureva kuti uyo ari kunamatawo munamatiro wake ino kuti wana kutaura zita rangu ureva kuti pane zvawatoziva nezvangu mameseji mangani apinda pafoni pake kuti azononga meseji yangu chete ndiMasango nokuti atoziva kuti Masango anotaura zvinhu zvinoitika chiprofita chokutoramba nomukadzi akatoudziwa kudhara kuti chivenga pakango mukadzi wake pakaita accident paya chichiparara paya aifanira tanga enda unogadzisana chivanhu kumusha kwemudzimai wake asi iye ari kuzvita aiwa zvina basa acharamba achingorora chete vakadzi vachienda saka ona mukadzi wake enda no4 days kureva kuti pakaipa pakaipa muchinda uyu hakuna murume anogara anoparidza shoko raMwari anogara asina mukadzi mukore uno zvaiitwa kudhara vanga variwo kudhara yes asi izvo zvamai so kuti utonzi imba yamira ukwanisa kudzidzisa dzimwe dzimba dzevamwe iva nemukadzi wakowo iwo unoticha vakadzi muchechi kuti vakadzi gezai podai itai zvakati wako mukadzi hauna mukadzi uri bachura murume anobatwa so murume anozobatwa so vakadzi ngavabatwe so iwo hauna mukadzi wacho utori bachura saka kureva kuti chivenga akurasika inoti evangelist Muparinga akambotaura kuti chivenga imbofambai naye muchana muchaona pamberi apa pachapedzisira kupinda mapoto ndiani mapoto ari kupinda bosi iye ndiye anoziva stereki kudarika vanhu vese asi su tenda kuti akajiwa netsananguro kandi tiri kumachikachi chekwedu isusu kuchipostori toti akajiwa netsananguro dai akateerera hope dzidzeka bosi hope dzadzina kuya nhasi ngomaziko dzaanonguva dzataurwa asi azodzibatanidza nhasi bosi pano vanhu vakamboona dzichitaurwa saka apa ndobva dzobva dzakandwa nomwe munhu kuti madzibaba Masango akazota hope dzakati vachitaura nyaya dzako iwe kuti iwe ucharora mukadzi uchagara naye mazuva mashomanana ubva wasiyana naye saka iye akutanza kuona hope dzinorotwa baba hope dziritoriko kune murota akarota akaenda kuna mambo yani akaendota pane munhu akarota akaendota maita mombe yakasimba yakakura anzi yani Josefa nditika akaziva kuti kwaita imwe mombe yakaonda nditika pakauya n'anga nechichi vakataura zvakasiyana siyana nditika pakaziya mwe munhu akataura nhau idzodzi akati kuchava nemakore akati kune nzara saka chengetai chikafu ndiJosefa anga ari muroti mukuru uye aidudzira futi hope mujera nangwa ndinyinye kuzoverenga stereki kuchava nemakore akati kuchange kune nzara kuchava nemakore akati kune magutwa saka pamakore akati aya achava nenzara saka makore aya 7 years idzidzi chengetai chikafu chichaita kuti vanhu vasurvive for 7 years then kumberi uko
uchava nemagutwa kureva kuti hope dzagara dziriko. Hope muchechi cheche dzinonzi varoti. Zvafanira ndikatorota ndiri kumanheru ndikatorota hondo dzichitohwina ndotoziva kuti ndipana kundirwisa. Ndotofuka ndotofasta. Zvakuona ndase vakundirwisa. Saka yakatooniwa hope dzake kuti aiwa kune nhau dziri kuitika pauri Chiwenga gadzisa nyaya dzako ndobva adziignora kana masangano penga. Asi muprofita ngatanga gadzisa zviri ngatanga anonamata ngatendeuke nditedzere zvaakutaura iye manje paiwa tiite izvozvo kumaziko. 2 nyaya yeministry yautaura nezvaiyei chechi vanhu indakavamba chechi yakanzi yekubata kwaApostle Faith Church ndaivamba chechi iyoyo ndikaisa mareadership yandaisa kuroti yachechi yevanhu yachechi yaJesu asi ine mutungamiriri Masango asi inini zvandinoita panapa handitini chapoindi yava nemumwe munhu kuti iwewe poindi yava nehaite kana usingadei novhura sangano rako kureva kuti ndarasika yachechi yangu inda kuzvikudza panyama. Saka mukuru andikati mukuru futi Chiwenga akuzvikudza panyama because Chiwenga akati Chiwenga tingati mukuruka Chiwenga akati amenso achiparidza mustreet umu tatavamo kudhara muindustry yekuprofita asi muprofita muparidzi. Saka nyaya iripo ndoti hazvinzwise kuti uroti nechiprofita chii. Saka Chiwenga muparidzi ukaona kuti 2 Chiwenga utsimbirwa nezvinhu zvaaitaura Mwari zvaanoita manje chaunoshoropodza iwewe ndo chinozoitika kwauri. Mwari anongochipiduguraso kuti Chiwenga zvaaitaura ndozvakuitika kwaari ashoropodza vamwe vanhu. Saka iyi ministry yaChiwenga yakangofanana wakambona kumusha ukatakurira kumushaka munhu aigona kuenda nebhora rake sokumusha sokusvika nebhora chikweshe chechechi tabe bhora kumana utambora makaona mawakunda stereko panzi kana ukamudzondera muchera ukamukwadza kuenda kuti dzvondo ukamukwadza muchera zobva ati ndakuenda kumba bhora ndakutakura bhora rangu ndakutoenda. Saka kuti ministry yaChiwenga wandiengona kumuka yakavharwa pakutenda kwavari koko vakutenda kuna Chiwenga ngavatende kuna Mwari devawana nguva yekunamata Mwari. Chiwenga atovaonesa character yake yaari kuti mangwana kana kutongodza kuti zvese zvapakavaka zvese bvai panapa ndakuisa nguruve dzangu imomo ndakuisa busha imomo. Remember ka achiti hanzi ministry inoyi toda kutanga business rekuti church ikwanise kuzvimirira ikwanise kuzvifinance. Akaudza vanhu kuti toda kubvisa mari iri kusvika 2 million inenge iri capital vana vachipereja ma5,000 ma10,000 kuti vatange business. Iwo vanhu vaunganidza mari dzedzo obva wafuma obva wati ministry inoyi ndeyangu. Chiwenga akapinda bosi Chiwenga zvaakaita manje akaona akapinda nevhangeri yekupa vanhu vamuteere akapinda nevhangeri yekupomba vamwe ndobva vaona panapa ndagadzira ground panapa vanhu vaungana ndochiita sei nevanhu vangu vaungana ndokubva achivatanga kuvapidugurira manje ndobva vapinza panyaya yekuti ida kuti mimi mubvise mari tiite zvakati kureva kuti Chiwenga ane pari kuenda bozi akaona kuti dzimwe dzenguva kana asingatore nyaya zvekuti ndipiwe zvipo apiwe chichi akaona kuti ari kungopera nokungotendwa notengwa masutu upfeka sutu achiya palive zvoperera ipapo. Iye ari kuti I don't need help from church ndine mari dzangu kuitsira ndichida kuenda ndoenda every month. Mota dziri kupiwa vanhu nana wiki noziyazi I can afford kutenga mota dzaya nditori nemwe mota ya 2025 ndine mari dzangu. Marana anogona kunge akaiita sa mazuva ataiziva ari mustreet anga asina mari akaiita nokuda kuti kune vanhu vakatenda kwaari vakamupa zvegumi zvandi azvipiwe vanhu pana vanhu vakatomupa nekuseri vachinzi ndokutendai matenda manditenda anditeka. Saka kuri kuti ane mari dzaakatopiwa nevanhu akaita investa zvinhu zvake mari idzo dzaanotanga anadzo akatozipiwa nevanhu. Saka tikuti isusu chero ane hadzo mari dzakuti ndinadzo kwanisa kuenda kwakati vapanjiro ndikatoenda kuDubai ndinoenda nhasi nini chero ndikatoenda kwada kuenda ndinoenda nhasi anditeka asi ministry inofanira kumira sezvairi. Saka munhu wekuti akuganza kana akutaura akurisa musoro ende tu watepe ana Chiwenga yetepe kuti kana akasvika mufamily aidi kuudzwa yeye apostoli aidi kuudzwa angotutomeza musoro mufamily mawo munhu iwe esi makatotedzera family kwao ndino munhu anoita nefamily kwao anza notembesa musoro kuti mchana ane family yangu atodi kuti oungana panoungana vazhinji because nyaya yekuti ane zvinhu zvake zvaanengaita se achiita asi kuti isusu ndikambotaura nezvazvo ndakati inini
mukomana uyo naripo ndiye kuti anoona kuti munhu ari pahiti for the meantime ndiani. Ingataka kuti last week kati for the meantime pane tiri kutopisa mustreet. Saka ndizvo ndosaka adzoka kuti Masango. Because ane zvaakunzwa aibvunza munhu nguva tikatopfutsirwa tiripo tikuita basa. Maybe vanhu havaziveka 2014 pavakapinda Masango ndozita raishoropodzwa chaizvo naChiwenga 2014. Chiwenga akapinda chiMasango. Everyday Chiwenga mhatodzi yakaiperera ari pana secondary paipa. Aingoti Masango. Ndozita akapasa Chiwenga asimuke. Chero akanhasi akazotaura zvakataura zvaanotaura. Ini handisi ranguda kunyanya kupindura zvakanyanyisa pana Chiwenga. Asi ndiri kuti munhu uye kuti anotaura zvaanoda. Chikonzero shoko raanoita anoriziva stereki. Saka shoko wanyanya kuriziva stereki unoona kupesera kupendesa. Ende tsamba anenge achidzisanganisa dzichikavana so. Isi ndagara kumateresi chingoona kuti vari kurasika wakura. Ladies and gentlemen, ndo Mutumwa Masango vatinawo panapa. Mutumwa Masango vanobatsira zvekare panhau dzeuroyi. Uroyi hwakasimba, uroyi hunotyisa. Pane nyaya yanetsa pasocial media izvezvi yemusikana akanaka, mutumwa musikana akanaka. Munhu yane mwana mwechete, bada munhu akaumbwa kuumbwa mwandoti akatomboendeswa kuna naTeki kunowedzerwa muviri chichibatiye zvakachasomufita anonzi Enchantress. Saka Enchantress Natalie Mandu uyu ari kupomerwa uroyi neshamwari dzake after makuhwa afamba mamaid nemachi potozobuda kavhidhiyo kari kuita kunge iye ari kuMasango kukirawa kwaari ari kuita mhiko akabata nguo tsvuku achinyora mazita eshamwari dzake papa zvinanzi wewe ukuti roya. Chinoitika ndechekuti iye anogona kunge ane zviri pavari. Vazhinji vakanaka stereki vane zviri pavari. Vane ushavi huri pavari. Saka isusu kuti isusu vanhu kunonzi kuroya munhu kuti urezenesa munhu kukoti. Munyika muno mahotende chinonzi uroyi. Izvozvo tara kwatiri kuita kunoko. Shamwari dzake kana dzakatomendesa kumusungisa nekuenda kumakoti kana anouroyika vakadenha magetsi. Kuti wakutoroyiwa bed to ways. Wakutoroyiwa times 2 baba. Yes. Times 2 kana achiroya. Asi kubata jira dzvuku nekubata mapakato azviri kuti ukuroya. Wakainza here kubvunza kuti iwe waita mazitaidi awaita sei nawo. Dai vakabvunza izvozvo. Saka munhu akangoona papato pabakata nojira dzvuku kuti kwakuroyi. Zvasoita kuti wazhinjika. Saka ndiabhurezi pane dzimwe nguva dzokuti haadi kungonzi nesitari tesareroya fire anotoda kutorwa bhowo chaiko chaiko. Ndosaka chino chipa munhu namate huko. Chipa munhu namate mapakati yayo. Chipa munhu namate machira matsvuku yayo. Ane zvaanoshanda ane paanomiririra. Chero wakaenda kun'anga dzinoita masvikiro dzedzedze. Dzine nhumbi yadzinopfeka. Kuti zvinokonekta nezvinhu zvavanoita. Isu kanchita basa redu isu tine zvinhu zvatinoita. Tine minamata tinogadzira. Zvakafanira kuti munhu atoya panapa nozati munhu yakutoroyiwa. Tine konda nemachira matsvuku nezvinhu zvatinoita papi ipapo netsono nechichi. Chikonzero tine attack yatindese inopasa kuti iye kana muwenga ada kuuya type zvinhu zvakwanisa anokwirwa nazvo. Kureva kuti uyu musikana wedzimwe nguva haasitori muroyi asi munhu anoita zvinhu anosvikirwa. Ane zviri paari. Kuva nezviri pauri chinhu chakashata here because patonzwa kuti pane zviri paari vanomva kuti hey kuva nezviri pauri chinhu chakashata. Hapana chinhu chakashata mukomaziko pane zviri pauri. Nesaka chiro chine mapastors vane mudzimu vane zvinhu zvakawanda zvavanazvo. Madhemoniki vamwe vacho. Ndikuzwa asi madhimoni anenge ashanda kamadhimoni. Vane madhemoniki vamwe vacho mapastors. Saka pastors oza pasa akudonha nogotsi. Ari pastor. Madhemoniki afanira kubuda. Boya mumweya mutsvene. Kana pane zviri paari kana ane mudzimu. Mudzimu iyoyo uno mhepo dzemadzinza dzinogona kutera dzekuti dzikushandise zvakaipa. Saka isi kuti isusu kana iye akakwanisa kubvisa zvakaipa posara chipo chiri paari. Kuro chipo ichochoka angototswa usiku kuita zvakati ina ndisikuona zvakaipa inokomaziko. Chakaipa imhepo dzemadhemoniki.
asiri right. Vamwe vanenge vachiti hanzi ari kubata-bata kuti akwanise kukwezva varume, which I'm not sure kuti munhu akanaka kudaro anoda here kubata-bata kuti varume vakwezveke kana kuti varume vabudise mari. Ndingatya kuti ngomasiko zviri paviri. Kune vanhu vane system yekuti vanogona kunge kana asindonge riri basa rake kana asina kuroorwa, pamwe ati nomurume wake, pamwe ati neboyfriend rake rinomuchengeta. Akuroorwa haana kuroorwa, angori musikana akafa nekunaka, tinongoziva kuti anenge angori nemari amenoita anenge aiwanepi. Asi imi pachenyu mukomasiko imi mataurira maita ndeyekuti nhasi makatonzi yamupiwe musikana yakati ziko ndomuda chaizvo. Chero akati da ziko da 5,000 unomupa. Notonorobha. Vanhu vangana vari kumupa mari. Vakawanda. Usapane imwe. Ndasachiti pane imwe nyaya yekuti munhu unogona kungopinda mumiliyoni nokuda kungonaka chete. Kunaka. Kunogona kupinza mumiliyoni. Saka iwo kangonaka, kuna mwana wakanaka mukati. Asi hawana nguva yekufamba wachibatsirwa kuti waone kunaka kwacho. Uye akazvifambira akazvigadzira chiwanhu chake akagadzira zvinhu zvifamba. Mama kuti jealous. Yatova godo iro. Pamwe pane mumwe akatorwa mbinga yake ipapo. Bozi mbinga kainosvika ikombe kuti shamwari yako nei? Akatorwanza hana. Iyo bvano ndakatora mudhuri usina nabasa rese. Rekedza ndiende kuti mudhuri ridadi. Saka ipapo unogadzirwa godo. Zvafana mabasa kwedu kisiso kaita zvafana nelevel unongoti ndasvika palevel yekuti zvafana Jabreza Jabreza muimbi. Level ina Jabreza kuna vaimbi vazhinji kuti ave akaromba. Uye anochireketa Harare Buba ite sei. Asakashanda kusvika palevel iyoyo. Akaziva zvinhu zvokuita kusvika palevel iyoyo. Nebasa redu chaitatisi kuti unzi munhu nhasi waita baba waongocha pa social media panapo shimira panapo kwati wakachena. Era chirepa wakadzi kumasejeri kweduku. Hatisvike panapa usira the whole day polisi nesere yatotera kuti masango akarepa. Kana kuti dzimwe nguva wakadzi nitanga kutoya panapa kuti murume akandibata akazinda zvakati andikona. Kuti tiri kuita tikanotiya panapa tine vanhu vatiri kuziva kuti mazano kwa technology. Vamwe vanhu ndopa wakuona vachiona kuti zvivhitivhiti TV chero vakuona panapa. Saka tiri kutobatsira vanhu zvakanyanyisa pano. Unozina munhu masango akaromba. Ndaromba kuna Jesu. Kuromba kunyika ndokwakashata kudzin'anga. Ndikuromba kuna Jesu. Kuti Mwari anotisimudzira basa randikuita sei? Randikuita panapa. Bozi chipedza nziso randikuita panapa inini ichasunungura vanhu vakawanda. Inoti zvafana takadzoka mashure Jabreza chaichai. Inoti akatanga kuti vanhu tizive Diamond muno manditi ana Diamond vane imba takawaona vaburitsi vapinzwa muno naJabreza. Anzi anoita Davido. Takawaona pinza muno naJabreza. Ana Slice takawaona pinza muno naJabreza. Ana Ningi anzi anoimwa choyo mafikizolo takawaona pinza muno naJabreza. Kureva kuti Jabreza akagadzira zita rake. Akabata maNigeria. Akabata nyika dzose dzakasiyana siyana. Kuti kuziva. Saka unamwe muimba chingoramba chingoridza mapurazi chete unoteka. Kana andikona anamba ro mapurazi uchikonzera chipo kuti unoperera mapurazi kupi? Ikoko. Ita uchiwanda zvinhu zvani zvako. Jabreza anosanganisa masongo yake anodza mbira. Anosinya kuti mbiya uridza zvinhu zvinoonekwa. Andopona. Zvapacho tikadzoka kuna Wingidi cheche. Wingidi angoenda kungoridza pese pakati tekoraka. Anozobva anoridzira. Kuti ari kuziva level yari. Ari kuziva kugadzira zita. Zvafana asikana pachipadza kana paridza murufaro inini every day. Ndazera Jesu. Ndichita zvinhu zvine power zvinokwanisa kudhonza vanhu. Ndichita zvinhu zvine power kuti madhimoni ari kubuda, vanhu vari kukomborerwa murufaro mimi. Next time murufaro pese yazara. Chikonzero basa nini chiita nini? Ndaritira mugaundo hombe kuti ndida kuti Mwari ground inondisadzei. Ndimukona. Saka kune vamwe vanhu vanongoramba ida kungoita kuti achingoita muchimukoto. Saka tikuti sona vanongofunga kuti munhu akangobudirira aroya. Munhu akangobudirira anoroya. Havasi vese vakadaro. Asi uroyi huriko. Ndikupaona mutumwa. I think tichisvika kumapeto maaccident aramba kupera muna Sekerot. Chinoitika kuti tinogona kukonzeresa dambudziko tega. Kuti maaccident aramba kupera muna Sekerot. Tutoona ninge pavanhu vavo, tutoona ninge vanhu vari kuroyiwa chaizvo muna Sekerot. Asi kumhanya kwako munhu akubva mutaona akadhakwa achimhanya.
so nguwa munhu ari kudriver ari speed yekuti panofanira kudziwa speed anisa speed muchandi nzira yakaiswa mahambu makuenda pabiriji pai pakaiswa mahambu makudzenda achiita mashoma asi wikiritsi wemahambu panogona kumboitika futi zvinanara ipapo because hambu iroro rinogona kukonzeresa futi handimukona asi kuti mahambu achingawa mabhiri parefu kuita kuti munhu zvakakonzera munhu anogona kungoswevha chete achirovera wake nemotikari yake ozoenda kugasa mota yake ozodza chimahambu paurira panapa kumberi kwoutoni machuru mahombe atoriko kureva kuti speed inoita shoma tinopano patinokomedza kuti aiwa isusu tsaona dzazowandisa asi iri nyaya yekuti nyaya yekuti vanhu vari kumhanya speed yakanyanyisa kwamaziko saka isi kuti vanhu ngavadzore speed mumaseke road yes vanokomberwa nani naMwari vanochengetwa parasi munhu ufanira kuchichengetwa wegaga anhu Mwari anochengeta anhu Mwari anobatsira vanhu azvibatsira saka kureva kuti isusu tiri kuti vanhu ngavazvibatsirewo paroad apo zvaizi ndaiona imwe kombiso nezvinobva kumufakosi ndichienda kugariso yaiuya suicide atasana gonyeti tiri kuuya achienda ne1 way kuri kuya gonyeti padiki munhu adzokoreso apo akatakura vabereki kwevabereki vacho zvinenge zviri zvibage here zvakangomasaga akanyara zvinonetsa vangu kwamasiku vabereki vanopopota vabereki vanota kuti iwe driver asi driver anenge kuti time yangu vabereki ini driver anenge pina suicide saka ndipati kutisika hurumende akamboisa vanhu vomutemo mudzimota kwawakumbirawo zvedu ati manyirawo pamberi toziva kuti mumwe angu kuti zvokuti vanhu masango zvakadhakwa asi dai chimboisa vanhu vomutemo vanopinda makombi ichingokwira asi kukwidza vanosanditika kumbesa kana 3-4-5 amba parobha vachimboona madhiraivha yaita madhiraivha yani uchingopara mhosva obva watosungwa ipapo onzi muridzi wekombi watore kombi yani yako madhiraivha mazhinji anogona kurugisa maaccident because madhiraivha mazhinjika vari masuicide kwamaziko yes saka panopinda munhu mukombi so mupurisa akatogara zvakare mukombi so atobhadhira mari yake akagara ari mukombi so asina kupfeka uniform panosvika the whole day kaparodi mufakosi anotoziva kuti panobata madhiraivha 6-7 parodi ikuwadzana panobata madhiraivha 6-7 vanhuwo kana vachibatwa ngavatore malicense vamuchose wobhanwa bo ndakaona paunoti ZANU-PF headquarters nenet 1 apo pane junction iripo apo makombi aipinda pakutena bebe aipinda nekuri kufana kupinda nezimwe mota dzokubva opposite vamwe wese takamira mutrafiki takangomira takadai ende unoziva kuti madhiraivha emakombi hunhu hwavo vamwe vacho havasi vese vakadaro indaiona makombi kandikakuudzai mukomaziko ndaiona makombi ndakadzinza madhiraivha akawanda neunhu iwoyo waitofona kuti kombi inyarovera panapa usvika padhiraivha atoaponza ati atiza achiora apo urina vanhu pachiora pacho hapaiti kuti achiore saka isi kuti unhu unowanhu iwawoka zvakapachiri matrafiki ari conjection ikonziwa marobots mazhinji madhiraivha makombi anenge achiuya nekusaidi uko aunopinda nokudhasi uko bvasvika kumberi uko avharare kumberi uko andogona saka kuona kuti hurumende ifanira kupagasa mani ipapo kuitira kuti zvinhu zvifambe zvakanaka maaccident aite mashoma trafiki dziite futi shoma nzira dzedu dzakanaka idzi ngomaziko dzimwe dzacho dzakatonaka kwete muchanaba mapoto toona kumata kumarokesheni kwedu asi kuti isusu mutauni macho mumiso munzira dzakanaka andimukona asi kuti isusu vanhu vateedzere uzaendeka mina South Africa hakuna kusina mapoto baba ariko nzvimbo dzenyika dzekunzoko dzitoriko trafiki inoitika futi kunyika dzekunzoko atitika vanhu makomba andenga wakazvava nemunhu wani afanike kusouth saka tinoda kuti Mwari aitire zvakanaka mutemo unongoenda uchingodzoredzora zvimwe zvinhu asi kuti so vagari veruwa gweru futodzoka vagari veruwa gweru ngava kana gweru vachipotedza chinangana neruwa gweru anditika chirugwi chichange ndirimo murova gweru pamusi wa14 kusvika musi wa16 iro mwedzi wauno watiri unoyi August unoyi mazuva 4 days tirimo murova gweru tichibatsira vanhu vakasiyana siyana mupi zvii zvamuri kupromisa hauku Mwari achatiudza zvamwari azvipromisa zvamwari azvinganzi togara takazvigadzirira asi tikutarisa kuti Mwari achatituma nepaanokwanisa napo kuchite basa ripi iro raakatituma kuti riite asi kutarisa kuti vazhinji vachifanira kuti vauye vapone saka tiriona matambudziko ose ngauye tinamate nawo kupi iko Mwari vaitire zvakanaka ende tikuti isusu zvakare kune vanhu vari kuenda kumakuva mwamishoko ngavachenjere the more time yamuri kubata makuva endo the more time yekusumudzwa mhepo saka tikuti vanhu ngavagariwa neminamato Mwari vaitire zvakanaka
Yes. Iko kumakhuva atitendereri vanhu vezviprofito kuti patinoita makhuva edu topiwa munamato. Vazhinji vari kutora minamato. Asi unongoziva kuti makhuva vazhinji ndangati vamwe vanenge vachiita isusu atende zveminamato. Kuti masangana vanhu mafamilies akasiyana siyana. Kuna vamwe toti toda zvidoro, toda zvaikati. Ngatitange taita chivanhu chakadai. Vachipembedza mudzimu yawo asi pane mhembo dzechitosumudzwa baba. Dzinza tombozorora kudara. Dzinza kutosumudzwa futi again. Yes, saka sisi kuti isusu Mwari dai atiita zvakanaka. Vanhu vanoita zvinhu zvezvezvo. Pane mumwe munhu anogona kuzviita nemwoyo wese. Usati kuna mufamily unogona kuti ainde afunga kutenga dombo rababa. Asi atotenga dombo rababa iro ramwana wange munhu iye akatenda kun'anga akapiwa mushonga kuti wewe panguva chese dombo rababa wako ndo pauchatanga kusumukira ipapo. Vazhinji vose vachatanga kusafa. Saka vanhu vanoisa matombo havasi vese kuisa zvinhu zvakanaka. Vamwe kuisa zvakanaka nokungotendawo. Vamwe vari kuisira futi kuti asumukire pabhizinesi rake. Kana apedza vanhu zvinokuuraya. Saka sisi kuti isusu vanhu vakadaro ivavo hasi right. Vanhu ngavaiswe dombo nenzira dzakanaka. Unzwa kuti mune munhu akuteuka futi baba wake kuenda koisira dombo asi panguva yavaitambudzika baba wako ari wapenyu. Vaikwanisa kuvatengera kana bhasikoro chairo. Kana kutoti watengere kana serious ngomaziko. Kuna vamwe vanhu ngomaziko umwe munhu aisopota vandiita kunoku azochengeta mubereki wake. Mubereki wake anogona kunge arikupfeka bhutsu yakaputika. Asi iye apfeka bhutsu dzakanaka, ari kukwira ndege kuenda kwakasiyana siyana. Asi mubereki wake akushaya kana mombe dzokurimisa kumusha. Ari kushaya kana ngoro yekubopa pamba. Ari kushaya kana mari kuti atenge kana airtime chaiyo kana foni chaiyo kana ukasvika foni yacho unofoneka semasotepi so. Yakanamwa nemasotepi foni iyoyo. Asi ane mwana ari ku-UK, ane mwana ari ku-Australia, ane mwana ari muno muHarare chaimo chaimo. Ane mari. Asi ari kuti handikwanisa kutengera mubereki wangu foni inooneka. Kuti isusu vabereki asi kana baba wafa ndipanotenga box re 7,000. Baba vafa ndipanofanira kugadzira dombo re 10,000. Dombo rinenge nepicture. Nepicture. Asi pangaro wapenya asi kwanisa kuita zvinhu zvipi? Rinobva ranyorwa nechirungu kunzi a father, a grandfather. Grandfather iwewe asi pangaro wapenyu. Pangaro wapenyu hauna kana nix kana one day wakambokwanisa kuatengera mazove. Waita kuti baba wakakumbira mari upanza wane netsa ava. Ndomaitira vanenge kukumbira mari. Haiwa vanhu ngavabve ipapo ngomaziko. Wagona kutendwa naMwari. Zvinari kubva mubereki wako uchimuita zvakanaka kutanga uko. Ozomuitira futi chiro anzi afa. Asi uri kumuka chipoko baba munhu akafamba baka zvinhu zvakanaka ka. Haambomusira kumbira mvuri madziro mememo. Musati kumusha musati kuno munhu akati akafa soka. Akafa nechigumbu kana vanhu vakanga vasingamuchengete. Anogona kumbira mvuri padhuze nekofini. Afa akagumbuka. Saka vanhu vobata vabereki vedu zvakanaka. Zvafanira ndiri muchembera wangu ari kumusha uko. Ndanza muchembera wangu akamuchembera wangu ndi mwanangu. Mumzi wangu inini mwanangu. Mazana muri kunetsa ndira pachikuruka. Muri kunetsa mwanangu. Ndoziva kuti vasuwa nyama. Muchembere ida kudanga. Tora mbudzi ubaye muchembere. Mumzi ene mutora mbudzi kana unoona dzakomana. Uyo zvikuraya mbudzi imwe chete. Mudzisa nani munopa muchembere wangu. Kana mumzi ene munosarudza pambudzi dzamuri kuda mukuzoza kuti yakati yakanateka. Mutora mbudzi munoita sei? Munouraya vanhu vakomana. Mombotawo 2 weeks muchidya nyama. Kuti pandiri nini zvinondipa maropafadzi nemakomborero. Andiri kuona. Watara pachikuru. Yes. Ndakanza kuti wazukuru wangu ari sei ikoko. Wazukuru wangu ari sei kunozoti wasuwa wazukuru wakupi kumusha. Ndoti amuchembere mbosvika kunoku. Ndowatotora mota ndoenda mwatora. Uya kunoku. Ndosvika kuno kutengwa zvanotengerwa. Vata hayi mutakwa wazukuru mimi ndinakupi kumusha. Umbita vanhu kino wazukuru. Manje vakadzi vatiri kuroora ava havasikunyanyofarira kuti vana vaende kumusha. Anoanzwira tsitsi, anzi achabayiwa nemafeso. Ikoko kumusha. Vanenge vachingokuratidza zviya zvingoshora kumusha. Vanhu vazhinji vanoshora kumusha ka. Mwana ngadzekaucha kumusha. Zandakafarira Jabreza. Jabreza akamuitira nezvake. Ndakaona mwana wake Jabreza amatezi akanzi apiwa mota na wiki news. Mwana ainzi atiri kurusumba atiri kumusha. Ndikamona ane shere isingaite mwana atiri kumusha atiri muvanhu. Kuti mwana akudzidza kubva chivanhu akuchitora kumusha. Inoona ngoenda kumusha kuti baba. Sakuroti Jabreza anambosadza ndine mari ba. Mwana wacho agara muHarare kuno. Ari kuruzumba kuna mbuya wake uko. Kumusha kopi? Ikoko. Kuti vanhu vanofana kuwadzisa chienda kumusha. Saka kune vamwe vanozosvika kuti vana vangu vakaenda kumusha anoroyiwa. Chiro muHarare machangana kuti oroyiwa. Uroya una boundary. Chiro ari kuAmerica vanongoroyiwa chete. Saka isi kuti isusu vana ngavapota chienda kumusha. Vabereki ngativabate zvakanaka.
ombobatiswa gejo, ombofudziswa mombe utanhanisa mbudzi. Kwamaziko. Twanda kumusha pane mwaona amona usati pane mwana chinji muno makunyora mutaundi muno. Ari kufuera English. Ari kufuera chishona cheda kuchifuera. Anopasa English. Asi anofuera chishona chacho. Uri kuona? Andonzi mombe atombeseri mombe nemakumbo mangana. What is this? Andikona. Ngaende kumusha anoona mombe. Ande musha anoona mbudzi anoona huku. Pane munhu akati akaona nzondora sonzedze huku nditi. Andanga uchimata Ati ngatotori mwana nzondora yehuku iye katouraya kudhara huku yakatofa. Saka pano vana ngavadzidze zvese mukomaziko. Tu vanhu vane mari mukomaziko zvakanyanyisa vasi vakadzidza zitereki. Ndisusu ari magrade 7. Ndikaona uchisafti chaiyo kuti adzi grade 7. Ini mukomaziko anomboenda kuchikoro zvokutoenda chaizvo. Tatapera magrade 7 nopasi tutune cheche totungamirira. Ndimwari anda zvinhu zvitese zvidaro. Tutolida vanhu vakaenda kuchikoro vakapedza zvese. Asi mwe munhu amapepa so akatsamira mapepa so asina kubasa. Saka totomuita kuti Mwari amuite zvakanaka. Saka uye akapreacha akataura chokwadi uye kuti pane munhu grade 7 and church. Kuti Mwari anokomborera vanhu vese. Mwari asarudze kuti uyu ndiyakadzidzira ndani. Pamwana ndine mari dzakawanda munyika muno mwaatinoona chikoro baba. Vazhinji vacho. Mutumwa mashoko enyepezera. Asi kuti vanhu vakomborerwa naMwari vaitwa zvakanaka pauri apa vanhu ngavafambe muchana. Vasazopomedza kuti aroi vano vadzini vanhu mumadzinza. Iwo chimhanya seki. Ndisoka vanhu vachisa kanzi kusamhanye pacave uchimhanya speed ya 2040. Kuti unozoti ndaroiwa wadonhera mutsaona. Saka vanhu ngavabve ipapo. Handiteka Mwari vaite zvakanaka. Ladies and gentlemen, ndo Mutumwa Masango wamamuchinzi wachitaura. Namba dzavo idzi ndo dziri kubuda pascreen. Anobva kupa madetails oti ma1on1 awo vanovaitira kupi uye nguvai. Munongoziva kuti kuri kugare paAC35 muna Mambo. Ndakuziva. And with that we are out. Zigo vanhu vese vawadza wakapiwa kadai uchisenza muchokwadi pano kuda kuri kuya. Unoda.